Makadi muRezimbabwe yahondo maveterans na ED right maveterans abuda pachena kuti ivo vari kusapota vachiwenga izvo havana kuhwanda panyaya iyo vatobuda vakatotaura nemuromo wavo kuti aiwa chiwenga ichoisi yedu nekuti ndiye munhu anoziva matambudziko edu right nda kuti kupindire munyaya ndoda kupindira munyaya noti zvokuti ndendaisa maspice kana kuisa Colgate pachingwa panapa isu hatite izvozvo tinenge tichikudza chokwadi but kana usingatendeseke nazvo ndiwo usingatendeseke asi nyaya tinenge tatodzifambira tatonzwa nezvadzo right comrade Blessed Geza vakataura kuti Mnangagwa ayo must go now vaya mudharawa nemavende vaya vakabuda vachitaura manje vane vhudzi richena pamhanza pavo vaya ndo vari kutaura mashoko aya vataura vakati and his scouts must be warned against personalizing our Zimbabwean heritage. He must be remember that what befell Mugabe in 2017 can also humble him anytime. We are prepared for any eventualities anytime, and Chiwenga is not down. He is our choice because he knows our problems. Right, muRezimbabwe ndofunga mazinzwira comrade Blessed Geza vari kutaura nyaya iyi hazvinomira mushe muRezimbabwe makanzwa vanhu vaya maveterans anouya achienda kusadi kwaEmmerson Mnangagwa ndiana chimbwido ndiana chimbwido ivavo havana kurwa hondo vanhu vaivigira chikafu ana mukoma kuhondo ndo vatinenge tichitaura nezvavo vavo havanyatsoziva nezvehondo saka muRezimbabwe tikutaura kuti marights evanhu ngaadzorerwe kuvanhu kwete kuti Zimbabwe itorwe se precab farm yaEmmerson. Thank you for watching. Mambo wangu maswera sei kuwa indiswera zviri nani zvangu kuti kupisa chete kuno kuDurban kuri kupisa singaiti kupisa handizivi kuti kuri sei kuPretoria nomaJoburg kuri sei ikoko. Mambo wangu handiwanza hangu kutaura zvakawanda stereke ndinge chimboteerera hangu maaudios andingasendwawo nevamwe vedu avo vatiri kurarama navo. Naida kuti nditange apa pane muchinda ari kuzviti manyoka amabhunu. Uyu muchinda uyu handingati muchinda because nditori mudiki kwaari. Avo blaza avo ari kuzviti nyoka yamabhunu avo dai wanga kuri kunzi umwe munhu anokwanisa ziva zvaari kuita nekwaari kuibva nekwaari kuenda nekutarisa nyika yedu kuti nyika yedu yeZimbabwe yakamira sei. Aisafanirwa kutaura manyoka ake ari kutaura sesta rake kuti unozviti nyoka yamabhunu manje taakuti ari kutaura manyoka because zvaari kutaura zvese tinenge chizvinzwa but problem iri kuzoitika ndeyekuti if kuti Mwari wazotitungamira takurira kuti tatora nyika yadzokera kwatiri vanhu vatema because ava vana Mnangagwa hatingawaisipo vanhu vatema bangekuita kwavo kuratidza kuti havasi vanhu vatema because dai vanga vari vanhu vatema waitinzwira tsitsi vangadai vari kubatikana kuti ganda nderimwe chete chatakarwira kudzinga varungu kuti kusare isusu vanhu vatema nenyika yedu. Manje ana Mnangagwa ava varungu ava vari kutongera pachirungu vari kutonga vachiratidza kuti hatina dzinza hatina rudzi navo. So kana zvikazoitika kuti nyika yatorwa nevanhu vatema isusu vanhu veZimbabwe, uyu muchinda anozviti manyoka yamabhunu handizivi kuti uchange ari papi, handizivi position yaachazonga ari kana kuti maybe uchazoenda nawo ana Mnangagwa kwaachaenda ikoko. And then secondly ndoda kutaura ndichikumbira regero pachezvangu ini kuti munoona chairman nawo yemari tiri kuinzwa kuti mari ngaiparudiwa mari yekuti kube nekuti tivhure TV tivhure radio station. Ini ndiri mumwe wavamwe vanhu asati abvisa mari, not because ndotya kuti mari ndikaibvisa inodyiwa, no, it's not like that. Kudyiwa kwemari kana kusadyiwa kwemari hatina basa nako because mari dzakatodyiwa ndo dzakawandisa kudarika 100 rand ndinozobvisa nhasi. Saka handifaniri kuchema 100 rand nekuti ndazotorerwa 100 rand yangu yadyiwa nachairman. No.
isusu tichibvisa mari tenge chibvisa according chinangwa chebasa riri kudiwa kuti riitwe rizadziswe. So mari iyoyo ndichaibvisa. I don't know when. I can't promise kuti maybe mangwana noma day after tomorrow, no. But what I know ndezvekuti mari iyoyo ndichaibvisa within this month, within this next coming month, February. Ndinoibvisa kana Mwari akandiropafadza ndobvisa times 2 that 100 rand. Okay. And then the third one, ndoda kuenda pane nyaya makambotaura musoro kuchairman ine mari nemari muchiti pacabinet yenyu pane vanhu vakatsamwa kuti chairman azotenga heti, atenga kepi ngemari ye-liberation struggle, chairman azotenga kudya ngemari ye-liberation struggle. I was happy kuti makataura futi kuti chikafu chacho chamakatenga icho hamusi makachidya, chakatodyiwa nomumwe munhu. Okay, fine. Even if kuti ndimi makachidya, you are supposed kuti mubenefite kustruggle. You are the founder of this liberation struggle. So hatingarwadziwi kuti imimi pamunenge muchishandisa ma-airtime, madata enyu muchitidzidzisa zvamunenge muchitidzidzisa imimi, torwadziwa nekuti nhasi unoyo mazotora 100 rand kana matora 200 rand 300 rand kuti mutenge kepi muipfeke. So ava vanhu vakaita izvi zvekuti vakatsamwa kuti imimi mazotenga heti, mazotenga kudya. Munoona chairman, Mwari anoratidza pachena vanokuda nevasingakudi, anoratidza pachena vatumwi, nhumwa dzaSatani nevanhu vanokuda chacho, vatumwa vaMwari. Mwari anokuratidza zvese izvezvo before uende ku. So imimi apa zvatokuratidzai, maakutovaziva vanhu ivavo ende maakutoziva kuti okay, munhu uyu kana aine pfungwa dzakadai, kuratidza kuti anogona kungondisira kana poison muchikafu chandodya because haatondidi. Arwadziwa sei kuti watora mari yekuti utenge kepi asingatarisi zvese zvamuri kuita kumashure uku. Chinhu chaakagona kutarisa chete kutarisa kuti chairman azotenga kepi ngemari ye-liberation struggle, but asingatarisi kuti chairman azoita chakati, ataura chakati chaita chiri maringe ne-liberation struggle. So chairman, imi ndiri kuti I am ready whenever day. Kana kwatonzi chabvondoka kuZimbabwe, kana ndisina mari yekukwira, ndingakutaurira kuti chairman, ndaakusumuka kuno kuJohannesburg, ndiri kuuya ndokumbira kuti mundiyamutse nevari kuyambuka, ndinorwira nyika yedu kuti idzokere mumaoko, because right now ndiri kuno kuSouth Africa. Tiri kunetseka muno muSouth Africa, tironetseka every time and again. Hatina rugare, anokashere madhoo bapinde batatere everything. Famba kwacho unofamba usina kusununguka, uchitya kuti unodhuburwa anytime. So muri kuona chairman, hatina rugare tiri kana muno muSouth Africa. So hapana munhu anoda kubva pamba pake achienda kogara panext door kana pamba pake pakanaka. Chinotiita kuti tiende kogara pamanext door inyaya yekuti pamba pedu hapana kurongeka. So kana pakaita mwana wepamba pedu ipapa ari kuti no, ngatigadzirise pamba pedu kuti panake, tikwanise kupagara isusu vana vacho, tisaenda kogara kumanext door. There is no need kuti timufaite munhu mwana tofanira kuti tibatane naye, tigadzirise pamba panaka, tese taakukwanisa kugara, tiraramire pamba pedu, kwete kuraramira kuvatorwa. Tinotukwa mari indoswera nemazoro, ndomazoro kuno swera achitukwa mari, kwere zvazodai, totaura zvakawandisa chaichaio. Bvunzo zvinhu munyika kwenyu, since makauya kunoko hamumboendi ngeiko kumbovhakacha kumusha? Tinoenderei because tikaendako hapana hakuna chiriko chacho, hakuna chiriko chacho. So chairman, ndapota zvangu tokumbirisa by all means, struggle musadzoserwa kumashure nevanhu. Takakutsigirai, tiri kukutsigirai ende tiri tese.
ndafara chaizvo. Pana amai vataura pamusoro apo, sisi vangu vataura pamusoro apo, vachitaura nenyaya yekuti ZANU-PF ngairamba yakadzvanya ipapapo pekuti vanhu zvinhu zvavapuhwa nevarungu kuno kumahara wasvike wazvibhadhare pabhodha. And that's very true. Ndinosekonda ipapapo. Kana zvikadaro munhu wese anonyatsa kuona kuti nzara, munhu akarwadziwa nenzara anoita hasha, munhu akasarara anoita hasha. Zvinhu izvezvo zvinoita kuti munhu aite hasha, nzara nekusarara kunokonzesa munhu kuita hasha. Saka kana isusu tikanyimwa chekudya, tikakwanisa kunyimwa chekudya chaizvo, kana South Africa nhasi ino ikataura kuti wese munhu anozi muZimbabwe pinda mubhazi udzokere kumba kwako, kuti aiunze mabhazi, tinotodzokera tochienda korwadziwa tiri ikoko, ndokuti tikwanise kusimudza musoro. Mazvizwa chairman. So ndikukumbira kuti odhe yangu kana zvichibvira muipinze mugrupu vanhu vese wazwe zvandiri kutaura izvi. Idzi imbwa dzinoitwa ana Mnangagwa nana Chiwenga ari kurwisana, kuti ari kurwisana kuda hasi kurwisirana kuda kusunungura nyika, ari kurwisirana kuda kuba, kuti iwo utarisa uone izvozvi chairman Jeff Judah wakusumudza musoro, wakungwadza maZimbabweans. Saka iwo uda kuti 2030 usvike uripo iwewe. Saka hatichazokwanisiba isusu kubawo kuwana muka ari kungoti kana dai ndikanyapinda hangu for 2 weeks chete ndenge ndatoba zvinondiitira. Hasi kuchemera kuti arida kusunungura nyika, ari kuchemera kuti arida kutomboona mukana wekuti ambobawo chairman asati aita zvaada kuita. So please, handizivi kuti rini handingavisi pressure yekuti chairman mangwana chaicho kana kutoswera mangwana chaicho ngachitsve. Imimi ndimunoziva neurongwa hwenyu, toteerera mumashure menyu kuti urongwa hwenyu huri kuti chii. But chairman, zvinhu izvi inini hangu pachezvo zvangu ndoona sekuti sadza kana rikakwata riri pamoto, rikazonyanya kukwatisisa futi riripo pamoto ipapo rinoita mbodza, rikakwata zvishoma futi rinoita mbodza. Saka sadza kana rakwata ngaribikwe. Ndatenda hangu chairman.